a prominent lawyer tavani mpofu oya panguva ino aiwa achidya magaka mambishi musure mekunge kwaitwa press conference yesterday nanaPaul Mangwana wanyatsobuda pachena achinyatsoratidza kuti these guys vamuri kuona avo vana Chris Mutsvangwa naMangwana havana knowledge, havana ruzivo ruzere pamusoro penhau aiwa dzemutemo. Zviri kubuda panguva tichiona kuti vana tavani mpofu vanozivikanwa kunzi these are professional and prominent lawyers vanonyatsopererwa vachiona vakomana ava vachitatarika. Nzanamira mashoko anobuda panguva ino uchionekwa kunzi aiwa pfungwa dzavo panguva ino dziri kutadza kushanda zvakanaka. Tiribva subscribe like on the bell icon. Tavani mpofu anobuda aiwa achiuya achiseka zvigananda achishowa this picture ramuri kuona iro pabuda nyora chiti Mangwana argues that an extension of less than 3 years should not be treated as an extension of the original term because it is shorter than that term. If that reasoning sounds incoherent, it is because it is stupid. What matters is what is being extended, not the length of the extension. A 5-year term is being extended, and that extension is unlawful. Accordingly, the precise duration of the extension is irrelevant. Kufunga kwamukoma ndekwechikorokoza kuve secretary wemines kwavakuvadza pfungwa dzenyu hadzisi kusvikira. Ndiwo mashoko anoitaurwa panguva ino tavani mpofu achivaseka achiti aiwa brain dzavo hadzisi kusvikira, vari kuzama nepavanogona napo. Takamboona kuti vana ziyambi vakambochinja vakaiti aiwa the reason why takaenda kuhondo yanga isiri nhau yekuti tiite 1 man 1 vote, yaiva nhau yekuti tikwanise kuwana land. Pari panguva ino kuonekwa kunzi they've been trashed nemutemo wavo iwo muZANU-PF. Navo vakuenda naMangwana again vakutadza again kuexplaina. Imbotitsai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pezviitiko izvi zviri kuonekwa kunzi panguva ire ZANU-PF iri kutodawo support, iri kutotatarika. Pene comment section menu mafungiro enyu, so subscribe or like, chat on the bell icon.